Tinokuchingamidzai muchirongwa maichisambashow, chirongwa chamanga makamirira. Vadiwa tariregai nditange nekukutendai nevateereri. Tiri kukuonai zviuru nezviuru muri kutitevedza, muri kuteedza zvirongwa zvedu pamasocial handles edu akasiyana siyana. Aiwa, rambai muchingodaro. Tiri kukuonai zvakare paYouTube channel yedu, muri kutipa zvamunofunga kana zvii zvatingati pachirungu macomments anotibatsira iwayo. Musangonyarara, taurai zvimwe zvinotinzwe kuti imi muri kunyatsodei, muri kufadzwa here, mune zvimwe here zvamunofunga kuti dai taenda nenzira iyi, nekuti isusu tiri pano kuti tidzidzisane, tifadzane, titandadzane, tisimudzirane nemi. Munoziva kana taakuita chirongwa ichi hatigone kungoti pfocho tapinda. Tinotanga tambotenda vakotsveri vedu vedandemutande, nekuti ndivo vanotipa masaisai ekuti tigone kutandadzana takapoteredza nyika yedu yese pasi rose. Dandemutande ndiyo inotipa masaisai. Maichisambashow is powered by dandemutande. Nedandemutande zvinoendeka. Saka kana tichitandadzana muchazonyatsozoona kuti zvinoendeka zvechokwadi kana dandemutande iri pakati pedu. Nhasi tine nyaya inobata-bata, inofadza, inosuwisa, inopaka kufunga kakadzama, nekuti mhuri zhinji, vanhu vazhinji vanofamba naipapo. Tiri kutarisa shuviro yemhuri, shuviro yehupenyu. Upenyu pada hatigone kunyatsotaura zvatinganyatsoda kusvika kwazvinogumira, nekuti tikatanga nenduramo, nduramo tinotopiwa namusikavanhu, nduramo tinotopiwa naMwari. Vamwe vangashami kuti nduramo chi? Kurarama ndiyo nduramo. Saka tinopiwa nduramo naMwari. Asi mararamiro acho neshuviro dzemhuri, ndoziva kuti iye zvinezvi munguva yatiri mhuri zhinji dzakaungana, dziri kupemberera kisimusi, dziri kupemberera goredzva, tichiri kuenderera mberi pachikamu chiye chatinodana nezita rechirungu rekuti festive season. Nekuti festive season yakati kurei kupfuura mazuva maviri andataura iwaya. Asi imimi semhuri, muchiri here zvamakatanga kuita? Vamwe vanga vakaunganira naroora, rakafamba zvakanaka? Hapana vakakandana mazwi asiririwo? Makafara here mese nemweya mumwe chete? Makapembedzana here mukapemberera mese nemweya mumwe chete? Regai timboenda zvakare kana pamuchato, pakuungana kwatiri, nokuti inguva yeungano dzakasiyana siyana ka. Kana makanga makaunganira muchato, wakapamba zvakanaka here? Kana kuti uri kurongwa zvakanaka here? Hapana kukakatana here? Hapana kuvengana here? Hapana tukwata here? Hapana kuzezana here? Kuti izvi uyu musamutaurira izvi, munozokuvadzwa. Asi kana motya kukuvadzana muri mumhuri imwe chete, vanokuvadza vamwe vanenge vakabva kupi? Vanenge vakazvitora kupi? Asi mararamiro atiri kuita, tinoziva kuti hanzi kune vamwe vanoshereketa vanodi zvamunodayira vadiwa vatariri nevateereri hatipinde mazviri. Nekuti kudayira, chaunodayira isarudze yevanhu. Vazhinji vanodayira muzvitendero, vamwe vanodayira munyika dzimu, vamwe vanodayira mune zvakasiyana siyana. Saka zvamunodayira, isi tinongoti zvamunodayira zviremekedzei, mozozviita nemazvo. Mhuri dzakawanda dziri kutadza kufambidzana negodo. Godo chairo shanje, kungoitirana shanje. Mufunge dzimwe nguva tiri kuparadza ukama nezvinhu zvisina nebasa rese, kunzi ivava ava vanombozviwana kupi zvinhu zvavainazvo izvi. Asi ka muri kuvaona vachisenza imi, muri kuvaona imi vachirima imi, muri kuvaona imi vachienda kumarikicho imi, muri kuvaona vachiita zvavari kuita izvi. Hapana akamboigirwa bhara remari pamusuwo asati ambomunzwa. Kungoti hanzi pauya nemunhu ane bhara remari achiraicha pamba penyu, kouya nerimwe bhara remari achiraicha pamba penyu. Upenyu unoshandirwa. Mhuri dzakawanda dziri kutatsurana pamusoro pegodo rekuti isa hatiwane, vamwe vari kuwana. Mukazozvitsvaga koko kwamunoda, nekuti kazhinji yai vanoti tinombofamba tazodini, isi tati hatishori zvamunoita, hatinei nazvo, hatizvizivi. Asi dzimwe nguva munonyeperwa.
mukabvunza bvunza, mungave muukama, muushamwari, munharaunda, dzimwe nguva munonyeperwa. Upenyu hunoda kunzwanana. Vana vemunhu, vana vanyamunhu vanofanira kubatana. Ukama hunobva pavana padzinza renyu ngauyerere saizvaitwa kare. Kare kwakanga kuine zimhuri rinoenda kuenda riya zinyakuenda ringanzi pachirungu extended family. Maigara nevana vana atete, vana vana baba mukuru, vana vana mbuya, vana vanani, taigarisana pamwe chete. Paine ukama hwakasunga chaizvo. Kunyange ari mazuva emazororo aya, vana vaienda vakasununguka, vaenda kwambuya wavo, vaenda kwasekuru, vaenda kwamainini, vaenda kwatete. Ko zviri kumbopedzwa nei? Sei maakuzezana? Chii chakazouya kunzi ini vana vangu vanogara pano, ende vana vangu ndidzo hama dzangu, ini nemurume wangu nevana vangu tapedza. Aiwa, handisi taakunyeperana? Hatisirisu ini nemurume wangu nevana vangu, hatisirisu hama chete. Ukama hunoenda mberi. Ko kana tisiri kunyatsofambidzana, takambozvitarisa here kuti chii chiri kuita kuti tisafambidzane? Ndiani papapa kadidiya tenova sezvinotaurwa nevadiki, kuti pane kadidiya tenova, kadidiya kakaenda uko, kakaenda kuti nyaya yemakuwa, yekutaura zvatisingagone kudzokorora, yekutaura zvekunzwa tichizviita setazvinzwa. Kana uchinge waita zvinhu zvekunzwa, usamhanye nazvo, nekuti pada hazvina chokwadi, pada zvinoparadzanisa. Munotanga mambomedza mate here ipapa patiri kutarisa shuvi remhuri. Kana wanzwa zviri kutaurwa pamusoro pemumwe munhu, imbomedza mate kuti asi ndikavaudza zvinobatsira here, asi ndine chokwadi naizvozvi here izvi. Ko ndikazobvunzwa mibvunzo miviri mitatu, ukaona nyaya yauri kuda kutaura uchiti ukada kubvunzwa mibvunzo miviri waponja, hausisina chekutaura, nyarara nayo, usaifambe nayo, usaitaurire vanhu, nekuti nyaya dzisina chokwadi dziri kuparadza misha. Ko vabereki pakusarudza vana zviri kumbofamba sei? Manhanga chenga ose, hapana risina modzi. Vabereki maakuda vana vanoshanda chete ka? Ko vasingashandi havasi vana venyu here? Ko kana vazoshanda mozodii? Mozotangisa kuvada? Vabereki neukama, taakuda vana vane mari chete. Hanzi vari kudhayasipora. Vari kudhayasipora ihama dzedu nevana vedu. Vari munyika yedu ihama dzedu nevana vedu. Rudo rwenyu ngarurambe rwakasimba ruri pamwe chete. Nekuti tikatarisa mari kuti akambondipei, hanzi zvaunenge wapiwa gutsikana nazvo. Zvatinopiwa muukama hwedu zvakasiyana siyana. Vamwe vanongotipa nyemwerero, smile, zvakwana. Chipo chikuru kuwana anonyemwerera achitaura newe muukama, muubanzi, mukuvakidzana. Vamwe vanongotarisa kuti nokuti iye zvino kwanga uchipananwa kamakadhi, vamwe vachitumirwa makadhi Merry Christmas, umwe anobva taunzi isauko, ndochii ichochi? Rinodyiwa here kadhi iroreri? Mambonzwawo mashoko aripo akadzama ekukusumudzirai, ekukukwazisai, kukutengerwa kaChristmas kadhi mafungwa ka. Munhu akufungai agona izvozvo. Vamwe vanotaura kuti haana chaakatombondipa, gore rakapera Christmas yakauya ikapfuura, gore rino yauya ikapfuura. Christmas haisi yekuti muuye muchipiwa zvinhu. Kunyange tichikurudzira kuti kana tinge tiinazvo inguva yakanaka, nokuti denga rakatipa, Mwari vakatipa Jesu kune vanotenda chitendero chinounza Christmas. Saka ndataura zvaJesu nokuti ndaziva kuti ichi chitendero chechiKristu. Saka izvi ndizvo zvokwazviri. Saka isusu kana ndo muenzaniso watinoita kuti Mwari vakatipa munhu ka, isusu hatigoni kupa munhu, tinogona kupanana zvipo. Mapiwa poto yenyu, baba vapiwa tai, ambuya vapiwa mudonzvo wavo munyowani uye kuti vakati kacha, unobva wabuda wane makumbo matatu, vakati kacha, vanokapeta katsvimbo kavo vachisa, zvichingosiyana siyana. Zvese izvozvo ngatizvigashirei nemufaro. Hanzi pane tsumo inonzi akupa dhamba ndewako, itsumo yevarozvi, asi kana taisa kustandard shona zvinonzi akupa damba ndewako. Damba munoriziva ka? Damba iwild orange remudondo, haritengeswe hariite sei, asi riri kunzi
Ukawana munhu akutemera damba mudondo akasvika kuti oi damba iri idyai, ndewako. Kuratidza kuti munhu akufunga nenzira ipi zvayo ndewako. Handi vanhu vese vanogona kutipa mari, handi vanhu vese vanogona kutipa zvipo, handi vanhu vese vanogona kutipa zvinobatika. Vamwe vanhu vanotipa ushandiri. Hamusati mamboona here kuti muroora anouya agosvika kupukutirai imba, kugeza ndiro, kuwacha magumbezi, kuswera ari kurwizi, kukuitirai basa? Chipo chinoshamisa. Mukwasha anouya nechikochikari chakazara huni, aenda kunotora huni, aita chino nechino nechino. Asi vakwasha ava vanotema huni vachizaza zvikochikari, tinoda kuti huko iyoyi neema, nekuti hazvitendedzwe izvozvo. Huni dzinotorwa chete dzakaoma, nyoro hadzitendedzwe pamutemo. Saka toti mukwasha adziona zvake dzakaoma, dzaora, ouya nadzo pambuya wake. Ngatendwe mukwasha iye. Pakusarudza vakwasha, pakusarudza varoora, tinovasarudza nei? Kazhinji kacho kana manzwa achinzi uyu muroora uyu akanaka, uyu ane rudo, zivai kuti ari kupa vanhu zvipo. Kana kuti uyu mukwasha uyu ane rudo stereki uyu, moziva kuti ari kupa vanhu zvipo. Ko mukwasha uyu asina chekukupai, anouya kuzokuisirai manyowa mumunda, hamumude, inga akupaiwo chipo chake. Munoziva here kuti munzvimbo dzakasiyana siyana tine zvipo zvakasiyana mumhuri. Mumwe munhu ane chipo chekuimba. Hamusati mamboona rwiyo panhamo chaipo runotadza kusumuka. Vanhu vogoti naimi mukadzi waJohn ari kupiko, nai mukadzi waStefani ndiye anogona kushaura rwiyo rwabva rwaramba kufamba. Kunyange pamapati apa vanotamba zvekuti munofunga kuti makumbo ava vane ndandi mukati, vane ndandi vachitamba vakasvetuka vakaenda uko. Ndo chipo chamapiwa ka. Saka isi tiri kuti zvese zviri mukati memhuri dzedu ngatizvinamatirei, tikudzane, tizvitende. Kana tichitaura nevana vedu ngatizivei kuti ndiyo nyika yamangwana. Vana ngavadzidze rudo kubva kwatiri vanhu vakuru, kuvabereki, vaone. Mhuri ngadzifambirane. Kunyima ndiko kwanyanya, kunyima nekukara. Vanhu havachafambirana ka. Munhu akunzi vanongouya naye vasina kana kutombotaura. Hongu, muupenyu hwamazuva ano zvakanaka kutaura. Pane zvikonzero mufunge. Musangofunga kuti kana vanhu vati tangai mataura kana makuuya vari kuda kukutizai. Aiwa, munogona kusvika vasipo, mogoendepi kana mamashaya. Munogona kusvika vakafamba, munogona kusvika paine zvimo zviri kutoitika ipapo zvekuti munoshaya nokutandadzai. Saka isi tiri kuti kana mukataurana kuti vatete ndiri kuuya mangwana, ivo voti aiwa mangwana handipo, madii kuzouya kuswera mangwana, kana kuti madii kuzouya mwedzi wakati kana vhiki rakati. Ngatikurukurei semhuri. Kana tichinge tawana matambudziko mukati memhuri, ngatidzokerei zvataitaka kuchinyakare. Vana tete variko, vana vadiki, mataurai nana tete, nana sekuru, nana mbuya, mutaura zvinhu zviri kukunetsai, zvogadzirwa mumhuri. Imomo mumhuri medu imomo mune macounselors vanotori nehana dzakasimba, kwete kuti kana munhu akutaurira dambudziko rako mabva mariti bvacha bvacha. Vana ava ngatiziveka kwavanofamba. Vakungonofamba hanzi vari kuenda kuslumber party. Slumber party yekunorarako. Vari kurara kumba kwaaniko? Naniko? Ngatirege kubatira chirungu padumbu sebhasikiti. Vana ngavazikanwe kwavari. Tiri kuzoverenga nyaya dzinosiririsa vana vapondwa, vana vafa. Zivai kuri kuenda vana. Zivai ari kufambidzana nemwana wenyu. Zivai ari kufambidzana nemwanasikana wenyu kana mwanakomana wenyu. Shamwari dzevana vedu tinodziziva here? Zvekuti rimwe zuva mwana wenyu akangononoka kudzoka, mukasvika panguva yekuti maakutya, munoziva here kuti bvunzai tinaye, bvunzai ningi, bvunzai ningi ndidzo shamwari dzake, kana kuti hamutozivi kuti anonzwanana nani. Ana baba vatombozviziva. Amai vakabuda kuti ndichamboenda pakati, pane kwamungafunge here kuti kana vasiri kuoneka mukabvunza ngana nangana. Ngatitaurirane kwatinenge tichifamba. Vana baba, vana mai, nguva diki diki mufunge hanzi apota, afamba apota. Kunyange muchingoenda kunotenga pepa nawo baba, taurai kuti ndichambonotenga pepa nawo. Nekuti ikoko munonodhumwa nemotikari, munonosangana nechakadini, kana kuti masangana nedziwo, matadza kuzodzoka kumba kuye. Hakuna anoziva kwamuri. Kungotaura chete. Mazuva ano mafoni atinawo akanaka. Kungotumira kameseji, ndambonotenga pepa nawo, andamboenda kwamaspiwe, andazodai.
ngatinzwananei, upenyu humwe chete. Saka dzidziso iri pano mhuri dzedu dzakaungana ndeyekuti kufambidzana kunosunga mhuri, kudanana, kunzwanana, kunzwirana, kubatsirana, kwetewo kuti munhu haakungogarira maoko ongoti mukoma wangu ane mabhazi, munin'ina wangu ane zvitoro. Kunyange munhu wese wese ane chekupa. Ane chitoro anogona kukupa zvabva muchitoro. Iwewo kana ukapa munhu kana mbeu kuti muzodyarawo mhodzi. Iye zvino mvura iri kunaya kai, ukauya nembeu yemhodzi, ukauya nembeu yenyevhe, watopa. Kana kupa rudo, ngatipananei rudo, ngatinzwisisanei. Patinenge tapokana tisina chokwadi kuti tanyatsonzwa zviri kutaura munhu. Hamusati mamboona vanhu vachinetsana, vamwe vanotemana kuurayana. Hanzi amai varoi, baba varoi. Iwe ndiwe wazoziva uroi hwevamwe hwauwana kupi? Ndiwe muroi iwewe unoziva uroi hwevamwe. Nekuti izvozvo zvakavandika, hakuna angazvizive. Tinofanira kuti kana pachinge vanhu vadenhana, ngapawane kupodzana kwakanaka. Mashoko asina kunaka ngaarege kutaurwa mukati memhuri. Vana vedu ngativakurudzirei kuita zvinhu zvine gwara. Ngavarege kungofambidzana. Munoziva kune dzimwe shamwari nzenza. Shamwari nzenza yamunotonyatsoona kuti kasikana uyu munhu achifamba nemwana wangu uyu anodzidzei apa, anoitei apa. Asi imimi hamutuke vana vevamwe, munotaura newenyu, munodzidzisa wenyu, nekuti gavi rakanaka rinobva kumashuuriro. Kana gavi iri ranaka, rega rinonzvenga zvakaipa. Wega mwana akadzidziswa anonzvenga shamwari dzakaipa. Wega mwana anobva imba yakanaka anonhuhwidza huipi hwekuti, nokuti vamwe vane zvegurumwandira kazviya zvekunzi aiwa isusu hatangoungana tikataura zvakati, isi tanga tichitaura zvakati. Anozvitiza nekuti kwaanobva kune mutemo, kwaanobva kwakasiyana. Saka ngatibatsiranei kuchengetedza mhuri dzedu. Ngatibatsiranei kuchengetedza mhuri yamangwana, nyika yamangwana, vana vedu pavachakura mangwana. Chikoro chakanaka, chinovhura mikova yakawanda. Chakanakira kuti hachiperi kudzidzika. Kana munhu achembera zvandakaita izvi, anogona kutotangisa kupinda chikoro. Mazuva ano zvaboka ka, unogona kudzidza yavanoti online. Uchidzidza hako uri kumba, uchidzidza kuverenga, uchidzidza kunyora. Ngatidzidzei. Pamakasira pai, musagutsikane nepamakasira kuti isi takadzidza ndakasvika fomu yakati, ndakaita degree rakati. Hanzi kudzidza hakuperi. Kana muine mukana, rambai muchienda mberi, rambai muchienda mberi, kuti zvinhu zvenyu zvirambe zvichikuitirai zvakanaka. Kana tashanda zvatinenge tashanda tikagovana, hazvitibatsiri kuti ini ndiri kushanda, muzukuru wangu ari kufa nenzara, muzukuru wangu ari kushanda, baba vake havana chokubata. Ngatiitei humhuri hwokunzwanana, hwekupanana. Hatidi humhuri hwekupomerana, nekuti izvozvo zvaparadza mhuri. Saka tatiti kurukure pamusoro pekunaka kwemhuri, kwekunaka kwechipo cheupenyu. Ivava vanhu vatinoramba tichingonetsana tichiita zvisiririzvo, hatisi kugutsikana neupenyu hwedu, hatisi kutenda Mwari neupenyu, nekuti vapenyu ndo vari kunetsana. Saka isusu ngatiregei kuramba tichingonetsana. Mukupera, regai nditi zvakare, mhuri ngaidzoke, mhuri ngaidzoke. Extended family inobvira kunana tete, kunana sekuru. Isusu tiri vanhu vatema, ngatidzokerei ipo paya. Zvitange iwe, rega ndizvitange uye zvakare inini. Nekuti unonzwa munhu achiti ivo havafambire vamwe ka, inini kana ndikavafonera havanozondifonerawo, havazodini. Hanzi kuita zvakanaka, simba mukaka. Hanzi paunoita chinhu chako ukaita semombe painokamiwa, mukaka unoramba uchisisa, mukaka unoramba uchisisa. Saka ndo zvinoitawo simba. Ukaita zvakanaka, kana musika vanhu anokupembedza. Vadikani, kana toita zvinoendeka. Zvikuru sei tiri maichisambashow. Chiringazuva chaicho chinokwikwidzana nesu. Tine urombo chiringazuva chabva chatsvuka chikakwata. Vanga uchitandadzana nesu, madzidzei maonei, makasununguka kutiudzaka. Tikubvunzei kuti zvamuri kufunga zviri kuparadzanisa mhuri, tinyorerei tigozviona, tigokurukura pamusoro pazvo. Nokuti hatidi kuramba tichingoti mhuri dzakambenge dzakabatana, vanhu vakambenge vachinzwanana. Chii chaparadza mhuri nhasi?
ngatisanganei zvakare mune nyaya yatinenge tichikurukura iyoyo tobva tapa kutenda kwakakwana kune dandemutande. Maichisambashow is powered by dandemutande. Nedandemutande zvaendeka. Ndini wenyu Dr. Rebecca Chisamba.